Sarura Kids. Mangwanani akanaka. Tadzokazve muchirongwa chedu cheSarura Kids. Apo tiri kudzidzisana mutauro wedu wechishona. Nhasi ndiri kuda kukudzidzisai kadetembo kanoimbirwa mwana paya paanenge achichema atadza kunyarara. Vashona vanogona kudetembera, vanoita zvinonakidza zvokuti kunyangwe mwana wachona anobva angonzwa rudo rwakazara kuchipfuura mukati make. Musoro wedetembo iyi unonzi mwana wenyu achema vakoma. Dzokorora, mwana wenyu achema akoma. Saka kanoimbwa kachidai: weu we weu we weu we weu we weu we weu we. Mwana wenyu achema akoma, achemera mai vakaenda kwachidya mupunga maga kaora, aorera mhiri kwamungezi kune banga jena rekucheka nyama ndeparware yemhurudza inozara ivhu, hei inonjivau inogurugutau nechana muzasiu kamwe kari kumbau kanokanga zviyo zvavateteu tsanga yangu yawau yagonongwa naniu namkuya denheu agoise piu kuruzi rukuru runodyiwa tsambi nenheketeke chamupidigori huku ine mwongo muchidodoma kuyo. Yatopera. Kunyangwe nemwana wacho anomvanzwa kutonhorerwa nekufara nekunyarara pakarepo nekunzwa kudiwa kwakanyanyisisa. Saka ndiko kunyararidza kwatinoita muchishona. Tatenda nokuteerera muchirongwa chedu cheSarura Kids, apo tiri kudzidzisana mutauro wedu wechishona. Thank you for listening.